Prophet wangu nangana usuwai. Nani cheche bese nangana usuwai. Right, ndrega nhasi regedza ndimbopinda nemumagadheni evanhu aende ndichatsika ndichienda. Right, iko zvino zvegedzi timbotaurirana nyaya ndakamboitaura ende vanhu makachuza kundiignore inini ndichiti vafana vanoimba zimudhanzo too much into drugs. Hayo akumanaka vari under masubstance, especially this particular uyu anonzi Blot. Ndakatozvitaura ndikatoti mimi vanhu vakaita sana ningirikini sana ola nevamwe maningiri mese mamudedza uri kubvunzana naye maquestions ari kutaura achitarisa mudenga. Uri kutarisa mudenga uri kuita sei? The way vanenge vachirasa nyaya vachiita sei vachidii handiti tisati tatanga kublema zvimwe zvinhu zvevamwe vanhu vanenge vachizoita zvinhu zvavo vachindikina vafana. Mapoliticians ndo pavari kutora advantage yevafana ivavava kuti unodedzwa ubvonzo uya kurali uimbe unopuwa kana $50 kana $20 kana chingonzi tinongokutengera something chekuti ungomwa chavari kungoda cheteka kungonzi angowedzera kudhakwa kwaanenge kugara akaita ikoko wotonzi we call it a day. The next thing endorse our political party wakuto endorse their ZANU-PF party, which is nonsense because life yako iri kusara iri mudanger. Politicians vachingokushandisai but thank goodness kwakazongobudikirawo magood samaritan nevanhu vese vanenge vaita kuti zvinhu zvinge zvichibudikira. Even now makada kutarisa transition muchinjira akuita zvinhu kuti munhu kubva paanga ari before asati aitwa zvinhu izvo zvine zvaave unonyatsoona musiyano wakakura. So unyatsoona kuti at least apa pane kwakanangwa kwakuendwa. But inini the reason ndatoya kunorimanda nyaya iyoyi ndabva ndatingozvifunga noma ndakaimboitaura nyaya yevanhu makatanga kunituka hey mira kuvenga mayutsi mira kuvenga vafana vechidiki, why are you jealous about them? Vamwe vakandonditi iwewo futi newo unoda kuenda kurehab, and I was like, if you look at me very well, do I look like someone who is into drugs? But it's something chekuti vanhu havakwanise kutora criticism sezvazvingori vanotanga munhu ukamuexplainera kuti guys uyu munhu uyu ari under influence phone calls andakakuya hey unoda kuzviona ngani guys like now regedza tisiyane nenyaya yevafana ava, but it's something chekuti zvangonditira ufani so kungoti zvinenge zvakuitika makuzvitarisa panguva iyoyi yamunenge muchida kuningirira. Regedza tingosanganisa nyaya ndichanobata futi nyaya ya teenager Hadebe uyo aendesa jezi rake kuna Sakupwanya tichizokuonesai the biggest mistake yaita akomana youth yachoka youth veZimbabwe ma1. I don't know kuti kuleka exposure kana kuti kutoleka ruzivo chakucheko handichatsoziza kuti chii chavari kunyatsozviitira. But now ndiri kunzwa nyaya kuti special advisor to the president Dr. Paul Tungwarara has unveiled $100,000 constituents revolving fund over 5 solar powered bores and a scholarship fund for Nkulumani constituency. The money was handed over to ZANU-PF candidate Comrade Freedom Marechu. The upcoming by-election is slated for 20 December. My manji ndoko vanenge vakutochimhanya vakuta that ningirikini yavo, and I know kuti a lot of you guys muri kushamisika kuti pese pari kunzibatwa by-election said the performance Triple C haisi kuzokwanisa kuya chikampena kuti ikwanise kuzotora that seat, vanobva vatoignore votosiyana nazvo, and that was the reason ndakataura ndikati Triple C yakasara irimo iyi iri compromised yakatotorwa kudhara ikatoningirina. So zvavari kungoita kungozadzisa zvido zveZANU-PF zvido zvevaningirikini, but masitsi acho arichatorwa ese one by one. Hakuna kana achasara, kana kune vachasara vari vashoma, but kana vane nharo ngapangoita one aita mistake setha waresign kana kuti wafa uchaona kuti that seat iyoyo unenge wabva iri kutorwa nemunhu weZANU-PF. Ichasvika nguva yekuti muparliament munenge masara mane ma-MP eZANU-PF chete kusisina kana one anoti bufu achidedzera opposition, and this is the only reason ndakauya inini ndikati guys this is the high time yekuti masitsi akaita seaya iri reMkulumani handina kumboenda zvangu kuendesa kamani nankozi zvinhu zvacho ndandichiri busy kumboda kunikirina nezvandaita nazvo, but ndo panga patori neadvantage kana kuti ndo pane advantage yekuti pakauya munhu akaita seni ndo chinyatsochita breakdown chinhu ichi kuti alright iko zvinezvi imimi mapuwa 100,000 munhu apuwa 100,000 kuti aise masolar 5 masolar balls kumunhu kuti vanhu vaite se vange vachindochera mvura. Ngatitaurei about this situation once and for all. Panga pasina kuningirikina vairegedza nekuuya because now vakuda kuti muvhotere MP wavo vakutouya pati yakuisa mazimari kuti chinhu chiite se chiende kumberi. Hazvina kushata panoda tepe wakomana nenge isusu
isusu tinongosvika tichikurakasha yamakabata mari yacho tinongokuridzai tingozoti imimi mauya muchiita yamuri kuita but toda kuridzai makabata mari tozivisa vanhu tovhura on brain kuti this guy let's pressurize him ngaatoinstalla those balls because we need them their party ndo iri in power already so vakafanira kunge vari supposed kudevelopa nyika kubva kudhara so it's something chekuti achitaurwe naMP agara aritori nepfungwa dzake dzakadhakwa nenzarawo yake kudhara but zvoda munhu anyatsori abrave anosvika akataura nevanhu paground kuti zvaatopiwa mari iyoyo let's pressurize him handiti mari yenyika aiwana kupi apiwa kuti acampaign so let's do something kuti tore that money kuti chinge chienda kumberi but I don't want to waste much of your time muri Zimbabwe. Let's go quickly kune nyaya ya teenager Hadebe. That guy ari kunzi he delivers a message to honorable Sakupwanya. Look at him chibomona to Hadebe wacho akomana imi right inzwa zvinoitika muri Zimbabwe. Mistake Hombe iri kuitwa nemayouths epaZimbabwe inyaya yekutoleka exposure. I donate that jersey because here in return in favor ari kuda kuzouya kuti atambire Scotland FC ndo pane dream yake saka akwenda kuno market akwenda kuno sedusa president we that football club zviri wrong. Why vanofana kuziva value yemajezi aya achakwira because Lionel Messi achano retire and Lionel Messi andifunga kuti vachatamba futi game team yaitambira kuti vachawana time yekutamba futi vese kana chiro vakatamba vese jezi rinenge rakatariswa futi nomwe munhu but the guy ndoba achifana kushasa that opportunity because that jersey really worth more than his career. Aikwanisa kutobhukwa kana kuti haiwa nemamwe maclubs because it's on record achinzi we have this guy akapuwa jersey naLionel Messi mamwe mateams anotokuita se vanotokutorera because of that vatokupa basa wakutotamba team but iye pfungwa idzodzo dzinombobvira dzapinda musoro make kungosvika nongonobhutlika zvigananda jersey riro akaronanga chinjisana nebasa rese ndo dambudziko ravo that jersey riri more expensive kudarika marapta amunenge muchida kuningina riri more expensive kudarika zvese chinhu chekuti chinofanira kugara chiri munhingiriki memunhu so for marecords ndakazotambawo bhora even vana vako vanosara chiri baba vedu vakatambawo bhora naLionel Messi but jezi iri ravakachinja inotswa vakachinjana naLionel Messi otorisiya rakadaro rine dikita racho zvakato even kana wallet kuti tengesa ka to me it was better ndakazvitarisa inini because vanhu vakaita sana Scott Sakupwanya I'm not against him I'm not against the way yaari kusponsor football muZimbabwe no andabasa nazvo zvese izvozvo because ndikutozvifarira because nguva ngeya dzakatopera ka ombouya neteam nemofa yakudaro takutoonawo matimu edu ana ningirikineta tichingofarirawo vekare ivavo vari kuuya vachinorowa Scotland yacho vachirovana vachingodaro entertainment kubhora yatodzoka zvinhu zvakutofamba zvakuenda kumberi for that inini ndongoti pfungwa idzodzo dziri right munhu anoba achifunga achirangarira vamwe akanaka pfungwa dzake ngadzirambe dzakaita sei dzakadaro kuti vanhu varambe vachiningirikina vana varambe vachiona mabasa varambe vachiona zvekuita it's good handiti but ndikuti that Scott boy ane mari yekwanisa kutoenda kunotenga jezi racho kuna Messi wacho direct anga utobhuka kana kutoenda kune vamwe vakapuwa majezi akatenga that teenage boy that Hadebe boy aita the greatest mistake yekuti achazoiregreta after kana 20 years asara asina kana chaanacho mulife asara zvinhu zvake yango hapana because it doesn't make sense kutsvaga mafavors kuna vanhu vakaita sana ningirikini yanga iri time that jezi iroro ndore kutoro market kutsvaga even kune mamwe mateams iyo ndini ndakachinjana jezi naMessi makandiona here ndini ndakazodai so that jezi raimvurira maopportunities but ini maZimbabweans tikakuudzai munenge mune nharo but one thing that I like social media will never forget this video androzviziva kuti tichaplaywa even nevana vake after makore vazviita this is the greatest mistake kana zvichitokwanisika angonongoti honorable thank you so much ndazonyatsofunga but tangoitawo zvepakamera can I have my jersey kana kutongori claim ndokumbira jezi rangu honorable but this is the greatest mistake tinoti chi yadeuka but usaende uchinoita zvinhu zvakadaikawakumana even kumusangano ndo mamistakes ari kungoitwa nemayouths edu the lack exposure vanofunga akangoona iye kwaari that jezi ringori hembe but Lionel Messi is about to quit football saka ndingazonzi ndakuanalyze bhora panapo but this is it's something chekuti vanhu ngavadzidziswe vazive that jezi is very important vedway
handisuda hangu kupedza nguva chitaura zvinhu zvakawanda dabva ndangoshandisa mukana unomu kana uchingori muSouth Africa uchinorejistirwa company obva wavhurirwa FNB business account usina work permit kana kuti study permit zviri easy mazuva ano. Pane company inonzi Education Research inotungamirirwa nana Mukoma Owen. Vabatei nhamba dzavo ndo dzendaisa pascreen, contact them, motaura navo vokubatsirai. Chinodiwa pakuregister company apo nekuvhurwa FNB business account passport yako iri valid. And ndinoona vamwe vanogara vachibvunza kuti ko kana usina permit unoita sei. Nzwisisai zvinhu izvi muri yeZimbabwe kuti permit is not that easy kuti uiwane. Kana uchida permit unenge wakatoisa mari yakanaka, unonodeposita something mari inotangira like 5 million kuti ukwatise unge uchizoitirwa. Saka for now vazhinji vedu ma 5 million rands acho hatina, but business toda kutoita. Saka todi ndo patinongoenda ku education research. Vamwe vacho ma permits acho, ma work permits amutorina, asi muruda kudi education research yagara iripo iri kutoassista vanhu kubva kudhara, iri ngoregisterwa makampani vanhu kubva kudhara, iri ngovhurwa zvese nema FNB business account kudhara, but navo vakazoremembawo mazimba imimi kuti uyai munokwanisa kunge muchibatsirika nabhosi mune mapassports chete. And the other thing, magarden boy, unoziva kuti iwe uri garden boy you can register a company wayato garden services. Zvinotanga nefaith, you never know mangwana zvinoita sei. Life is all about risking zvese even uri security guard you can register your company through education research zvekutoti one day wakutanga wafamba uchikanda mapapers ako, or you never know, unowatoona post life ikatova better ikatochinja. But that is kana waningirikinaka waita zvinhu zvandakuudza izvi. Madhira akawanda ari kuitwa, ari kupinza mari pamuzanzi akawandisa, but zvinodawo une something chinobatikawo. Even kana uri a construction guy you can be a darker boy wotosvika pakuemployer boss wako agara aikushandisa nguva yese. That is kana wawana this ningirikini yandiri kukuudzai iri kuitwa ku education research. I think ndatokuexplainera zvakawanda, ndichazoramba ndichidzoka ndichingokudzidzisai tichionesana vanenge vaningirikina nema-advantages ese aunenge uchiita. Vamwe ndo vari kungotora kana imba yese full house ongoirenda zvekungodadai obva atoisa maroja ake musoro wake, haachanide kuenda achinonokerana nemaroja everyday, angoti right account yangu ndiyoi, mwedzi ukapera ndiisirei mari ipapapa, then zvimwe zvese zvinozoita se zvinozoonekwa. Saka unozodei mangwana, itawo chako, you never know, haushaya dhiri rinogona kuzokuyambutsa mangwana.